ndichikutambirai zvikari pano patrari 263 kusubscribe uchiri munyowani pa this YouTube channel mahara audyirwe mari yako yemufoni uyezve malikes enyu anotibatsira kuti video rino iri ringe richifamba kuhama neshamwari nekusubscribe nekulaika kone kuwangoita pane nyaya yemukadzi uyo anonzi Imauda Murazani mukadzi iye anogara kuchivhu mugari wekuchivhu ndinokumbira kuti tizoshare nyaya iyi zvamunofunga mucomment section nyaya iyi yaane kanguva yaitika asi yazotanga kufamba mastreets esocial media izvezvi vazhinji vabatikana vakati ha vamwe vanhu havana mwoyo wekubereka according to Sunday News yakatoposta nyaya iyi nezuro ndinokumbira kuzita zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi ini satrari ichange tichimhanya nenyaya idzi kuitira kuti imimi muwane maupdates pane mukadzi uyu anonzi Imauda Murazani Imauda Murazani anga ane vana vanosvika iwo 4 nemurume wake zviri kunzi anga atori nenhumbu iyo yaanga ainayo mukadzi uyu saka murume uyu ari kunzi anga asina mukadzi 1 anga ane umwe wechi2 anova mukadzi wekutanga mukadzi uyu ari kutonzi anga ari wechi2 zviri kunzi mukadzi uyu vakanetsana nemurume wake after vanetsana nemurume wake mukadzi uyu ari kunzi iye akataimira murume asipo akacheka vana vake vanosvika iwo 4 vese vakafira ipapo vamwe vanhu havana mwoyo wekubereka vanongoti chero zvazvaita vamwe vanhu vari kutotsvaga vana kungonetsana kwavakaita kutadza kunzwisisana nemurume wake akasarudzwa kuti zviri nani ndiurai vana vacho kuzvidyira mazai akuwika kuzvidyira vana vakuwika kupfudza vana vawakabereka wika zvinorwadza zvinosiririsa mukadzi uyu apara mhosva iyi ari kutonzi akamwa mushonga achizama kuda kuzviurayawo apo paakazobatwa akamhanyiswa kuchipatara akarapwa nekukurumidza upenyu hwake hauna kuzopfuura haana kuzokwanisa kuzvipfudza mukadzi uyu akasungwa nemapurisa akatongerwa makore ese mujeri zvinosiririsa zvinorwadza vanhu vaisatarisira izvi iye murume uyu aisatarisira izvi kuti zvatanetsana kudai umwe wake achapfunga pfungwa yekuda kupfudza vana vake vese ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section uri iwe uri kutonga nyaya iyi mukadzi uyu unomupa makore mangani mujeri